Makadiko azukuru vasekuru. Rovara sekuru. Munenge makatsamwa. Makadiko azukuru vasekuru. Rovara makadiko. Ndinokutendai. Ndisati ndakwazisa sekuru zuva nhasi handiti noliziva nezvaro. Amuriziva nezvaro nhai muri pano azukuru vasekuru. Kokunge makanyorovera asi mamwe akachasuke chenje. Ndinokutendai vazukuru, regai nditange ndakwazisa tateguru. Tateguru. Maswera sei nokusimba? Aiwa hatinawo vazukuru venyu. Sekuya kwamudovareva kuti aiwa nomusomugovera. Munenge muno machikichori akasangana nomakwirimbindo zvichibatanidza nekwenje inenge ichiputitswa pa. Yanga ichitoputitswa nomukomana waitanga airova nemunyambo asi maoko ake kureva kuti aiwa mutambo wasekuru kana uri musi wamugovera unenge uchitapira. Ndizvo vazukuru vasekuru.
Aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru, kana mese makasununguka vanorwara zvirwere zvakasiyana siyana. Sekuru kana vaita mutambo wavo ndinofunga zvinofamba muchinake, vanenge vachida kuridziwa kwenje, vanoda kuridziwa mbira, vanoda kuridziwa musambo gwenya gwenya, ndinofunga mango unoongo chirohwapa zvichafamba muchinake. Handiti vazukuru vasekuru? Ndinokuvimbai vazukuru vasekuru mabva kwakasiyana siyana. Ndasiya mumwe mukadzi atondifonera angachitiko mutambo watanga here. Ndikati watanga asasiwa nebhazi anonzi Amai Fosha anobva kunonzi kwa Musasi kuMurongwe. Amai Fosha ndotosiya vari kunyunyuta kuti dai ndasvikawo pamutambo. Makorokoto vanhu masvika pano, ndoti makorokoto mese masvika pano. Amai Fosha chaiva vana kusvika kunda kusvika pano vari kutochemawo kuti dai ndasvikawo pamutambo. Nomumwe anonzi Ticha Gumbo wokumberengwako akatamira kwaakatamira ari kundochema kuti musambo ndi kutoita kutounzwa ndaidawo kusvika asiwo zvekare nebhazi kunoenda bhazi rimwe chete rinobva kuma 8 kumanheru akundikana mauya pano mururu nomuridzo nokufara. Ndafonerewa nomumwe muchinda anogara panonzi paChibveye anorima kudhuze nokunonzi kuMasokwe. Ndamuti ndiwo yani zvikanzi aiwa ndiri muzukuru wanhengirikini vavai atondifonera kuti mutambo watanga, ndikati mutambo watova pakati. Saka makorokoto masvika pano. Pano vari kuchema izvozvo vari kwaMujonyama vari kuti dai takwanisawo kusvika ikoko. Kuti dai takwanisawo kusvika ikoko havanokwanisa kusvika. Pano mumwe atori kuchipatara parere nyatu apa akumbira kuti dai mandidhisimisa ndingosvika ikoko arambidzwa nemanesi. Asi masvika pano ndoti makorokoto. Ndinoti makorokoto mese muri panapa. Nokuti sekuru kwavakatenderera ka vachita nhau dzavo dzinofunga mese mabva kwakasiyana siyana. Pana asina kubva kuBulawayo. Wedza goto Dolo wajeke Masasa Hoya Mtemakungu Kuchikafa mzukuru wa Danda walipo. Aiwa ndinofara wesa zukuru kana muri pana ndingataure kwese kwakasvika sekuru nokwese kwa mabva. Ndikutozatwa mumabva kuMozambique izvozvi matojokonorewa nemunzwa wawo muda kutoubvisa asimamira kuti mutange mano mozoubvisa anditi. Ndinokutendai vazukuru handidi kutaura yakawanda. Biso la sekuru ndirori rinonwiwa nomusomugovera. Apotsana nobiso iri wapotsana nezvese. Biso iri rakawandisa chaizvo. Pane magate mangana? Matatu. Hauna kuona. Magate akawanda kunge bvudzi riri mumusoro ringati bvudzi rakwe. Ndokuwanda kwakaita doro iri. Kungosvutawo zvishomanana aiwa punyu ari nani pana dzoro riro. Inonzi bata upindirire nyika kagunwa unanzvo unzwe. Handiti vazukuru. Saka ndinoti mumwe nomumwe weseka uchatambidzwa biso ucharitiwa susu rega ndichange ndariraidza sati ndaripira kuna tateguru. Ndizvo vazukuru. Raidza. Rega ndiraidze mungatadze kunzwa kutaura kwangu ndiri muzezuru. Pamusoro itateguru. Hanzi kubvundura wakapedza nguva ukututumira kita furu. Tufuru twacho unenge mukaka wa mombe yaita sei? Aiwa ichangotanga kubereka. Right vazukuru va. Ndiri muzezuru ntaura pachizezuru rega ndichange ndahwisa ndouraidze. Mahunzwa ka? Tateguru ndo biso redu iri. Apa kudendera kundukunonokewa. Kuna sawira vasekuru here kwauya adoraidzawo. Soko alipo ndambona fesi renge ya soko. Kana pananera soko yauraidze. Mona piwa zvitakwa. Moresa kasawira wako asekuru tuombera tikutambidza. Ewo kamkwere kwazwa ikana emando. Kuze matari. Aiwa matari kuteka idza. Tambidze. Kamkwere wako. Wadi ukabiwa. Apa tuba kuri nani? Makuri mudamiswe mjwe. Atakuza tatangoba kulira. Mazambo makulira. Aiwa inu hapana nokutorera.
biso letu. Katinatendera biso hili. Chero ano malende. Ukanwa biso hili. Ili wako unofamba mchini yake. Andini kula bali kitaula akawanda. Tata kurwana mazi yakuda kukutaurirai. Ndikuziziva kuti pane masabhuku atononokerwa kuti dai kuri kwangu. Dai hari yagadzikiwa pandiri. Kuri sabhuku uchauya ipapo. Kama isabhuku uchauya ipapo nokuti munenge muno urongwa nawo. Auwa una urongwa nawo uchatopiwa. Saka mirai toro tusvike ipapo. Ana nhari muripo here? Alright. Anatemba muripo here? Marunga shiri. Uringa tose. Chati beke kunasikana wakanaka. Shiri marunga. Zenda simbirori. Mudya zvakanaka inobata hove. Anambela muripo. Vana mukanya tsoko mera kudo. Tiripo. Zo usamanyanga zindiri vakuru here muripo here? Tiripo. Ana nungu. Muripo here akamera nungu kwamwera wai. O ana shava anzi vanachihera. Hofu yomukono. Ko wauyanga anopinda mumatoka na nguru yana makombe muripo. Sanyare mtupo wenyu. Vananyati. Vanoandasiya. Anzi chirenje moni. Vanovasala. Shumba. Yowe. Ana shumba. Chanyama. Saka mese muripo. Dorori muchapiwa mese ana shumba anani mese mchanwa. Vabva wenza gotondoroa. Zambora bandimba tsenga tasa mzinga dutu. Vabva hira bonda chiokoto makuni hoko mchero burawayo. Vabva chirenzi chikombedzi chompani. Pramtri gweru. Mese mchano wawa muchiguta. Kwese koko sekuru wakakufamba. Kwa wasina kushika kwa 7 Anderson. Kumeborido wasati washika tateku. Regai ndo ape mbuwa wataure hao. Mururu na murizo wa sukuru sekuru wachitaura. Chekutanga ndoti kwazwai navapwere we. Kwazwai sekuru. Kwakadi kumamisha kwatinogara nekwatinobva uku. Ngodaro zvomutoonyemba. Zvinowanika. Munoziva muti unonzi Mutowa here naye azukuru? Unorarama makore akawanda asi kusaidhi uri munyoro kusaidhi wakaoma. Asi mazuva anenge achitoita sei? Achiendedzana. Toenda. Ndine urombo nevamwe vakundika kusvika mukati mezuva ranhasi muzuva remugovera. Zuva iri ndinoremekedza, tinorikoshesa. Ndokuti pamazuva ese akawanda takasarudza zuva remugovera. Kune vamwe vanoenda kumabasa, kune vamwe vanenge varipo vanouyawo pano. Pane biso rinenge chitika ratakaona kuti tirakumutsa chivanhu chedu chakare chivanhu cheZimbabwe ino. Ndizvonai nyika yemhondoro. Ndizvonai apwere we. Hongu tateguru. Midzimu yese ine mwaka nemazuva painenge chipirwa. Ndizvonai. Chokwadi. Tinge tichirangarirawo iyo ana mbuya ane handa nasekuru kaguvana chaminuka vakaenda chivanhu chedu chavaita mukati menyika ino. Ndizvonai. Saka yesu futi zvekare apwere tiripo pano pauchimutsidza chikaranga chedu chatinodzidzisana mwaka nemazuva. Ndingawanze kutaura ndichati taurei asi hari ngadzifambe dziende imwe endapo kumwa nekunzwa kutaura zvinofana kusiyana. Kufana kumwa usingatauri uchinzwa zvatinenge tichitaura asi doro uchimwa. Ndizvonai kuita kuti tiwane nguva yekuti tibatsirane. Ndizvonai apwere.
izvi zvatigere kuita pano kana kumati mambo zviriko zvinoitwa muchivanhu chedu. Panosvika kunotongwa angava matare dzimhosva anotongwa panotopirwa vanotoombera kuti kwazivai vachimhoresa mambo vachiisa maoko atatu sezvinoitwa zvechinyakare zvakatsidzwa zvakabvira zviripo nechekare. ndizvonai vamhoreso pochitanga kukurukurwa nawo kuti aiwaka isusu toda zvakati toda zvakati. ndo zvinenge uchitedzeserwa nemidzimu yepasi rino inova midzimu yemadzitateguru yedu yatigere kuita kuutira yatiri kutedzeserana muzuva ranhasi. ndizvonai kune zvinoitwa ana mambo kana mukati memamisha umu kana iyesu zvekare iyeni sekuru tateguru tashu pano tinotaura tichiti kana kune avo vari mativi mana vari kundinzwa chara muzuva ranhasi handina shanje handina godo. kune vane midzimu vada kuridzirwa, kune vane midzimu vada kutandarawo natateguru zuva remugovera makasununga kuuya pano kusiri kuti wayozoshandirwa kuuya kuzongomwa beta rinenge riri pano moridzirwa umbira mochirika modzanadzana kudai hapana asina chivanhu mukati memusha. ndizvona yapwere ratinogara tichikurukura makana mazuva tine mitemo yekuti munozviziva kuti chivanhu chedu kuti mwedzi wambudzi nai haubvisiwe mari. ndizvonai hauroriwe ungawashaya nemagirosari asi mwedzi wambudzi hauite sei kana ye midzimu inomboenda kuzororo. ndizvonai vanenge vachiutira vari kumapako vachifambawo mukati mematongo handidya. saka iye zvino vamwe unoona vanenge vachimuzombudza vanza mudzimu wadonha yavari kushanda aiwa kana tarasa chinyakare chedu. handizvona apwerewe unoona kana mumasango pane nzvimbo dzeya dzinodzinoera ndedzemhondo dzinofamba vakuru vepasi asi panotoiswa maoko pokumbirirwa kunzi aiwaka hatina kukuvhiringidzai nhaya mondoro kana madzitateguru pane zvinofamba zvepasi kunzi aiwaka pwere yanzi igara apa panotosumirwa. ndosaka muchiona dzimwe nzvimbo dzamunopiwa unzi ugare wakataka kupaomberera pamwe yanga iri nzira yemhondoro kana nzira yemadzitateguru unoona pamba pachiita minana pokunetsa. ndizvona yapwere asi panotoiswa foja pasi kutotaiwa vakumbirirwa regai pwere ide sei igare. nanhasi uno ndozvatigere kana tichigaripisa foja pasi tichikumbirirawo kuti mukati menzvimbo inoi wese munhu achasvika pa7 Anderson abvananga achisangana nekupona. ndizvona yapwerewe chokwadi tateguru zvakakosha kuva kupinda apo nekutenda kwako unosangana nekupona. ndizvonai musaomerwe kana kurwadzwa nemazuva 2-3 days wakagara andika panogona kupinda 10 kana 15 kana 20 woti ndasara woridza tsamwa mangwana ukabva mushonga yaite sei haishande. asi ndinoti chinyakare chedu chivanhu chedu ngatichikoshesei tochitedzesera. zvinonzi aiwa mukasvika munzvimbo inoi bvisai bhutsu nengowani pamusuwo apo tsikawo ivhu kana dhakari pano usangani kupona. vamwe vanoi vachirwara kungoti sumukombe yanzi ndaanani kutosvika muranzi no ndaanani anoi achirwa nezvinhu zvidhoma zvepambo. ndo zvatigere kudzinga iyesu madzitateguru mukati menzvimbo ino. naika ndadzokorora ndati kune vanoda kuridzirwa ngoma kana vanoenda kuridzirwa mbira zuva remugovera ratigere muzuva ranhasi hazvisi nhasi chete mugovera yega yega tinenge tiri pa7 Anderson kushanda kuenda kuseri kuti arigona kuzodetsewawo but ndenda ndimbotandirana nemapwere wangu tichionana tichisanzurana. ndizvonai tichisanzurana tichinwa tisafoja pa tichiputa vanoridza vachichirika aya vachirika tovapinza mubango tokurukura nehama dzacho. chinonzi mudzimu kana uchinge wabata muropa remunhu mudzimu ngaupe nhoroondo dzayakaitika mukati memusha wenyu. ndizvonai nhoroondo kana mamwe nemudzimu kare yokuti machira akasiyiwa pakati ndiyo mudzimu inotedzwa mukati memukova. ndizvonai kono nhasi angoti here atanga machira yatengwa monaki koekara aripi makatapanitona akatobaa ndekara amurikona ani mazoti ndekara asi akusuti manyowana hakuna kamwashopo ariko asi kana akakasiwa nasekuru wangu tofanira kunge ndinawo aya murikona akatsenzawo kare tarisai mone vananga vaitaura iwe sekuti taswacho ingandasaone vakapfeka maguchi machi asi tarisai mone ndo chivanhu chandigere kuita ihomwe madide enyama asi handirasi chikaranga nekuti nyama inoda kuchena. tapanzwa apwere tapanzwa tateguru zvinopadzokoroza vapo tichipataura kuti ngatitedzei chivanhu chedu chinyakare chedu. ichasvika nguva yatichanga tichatatenderwawo takufamba tienda mabira mumamisha umu munenge muchikokwa kuti aiwa uye kune bira kwakati tichienda tichiridza. ndizonaika kudai kusimudzira chivanhu chedu hakuna pasi pasina chivanhu chikaranga chipostori chiriko asi pane chivanhu chirimo mukati meropa raupenyu. ndizonai
Mapanzo ere akwere. Tapanzwa tate guru. Ningaita furu nekutaura. Asika akata maviri matatu unogona kuachengeta. Mamwe toachengetera chi sondo inouya. Asi mapanzo akwere. Tapanzwa tate guru. Apa ndakutaurawo zvimwe zvokuti vazukuru vangu mukuramba muchichema nenyaya yekuti sekuru tasvo zvinonzi vane maakaunti South Africa, ana maakaunti South Africa. Vanaona muchichema kuti tabirwa mari tazotumira tanzi tiise kuva South Africa. Ini ndine number 1 yandinotoshandisa kwete 7 anama number 7. Vamwe ndisakaona chikuramidza kutora mavhidhiyo. Mukatora vhidhiyo mukatanga kwaposta uko. Panobva pakutora ndichitaura zvandiri kuita izvi. Panobva isiwa imwe nhamba padumba. Isiri ya tate guru. Isiri yandoshandisa nayo. Imi muongororayo nhamba dziya dzatinoziva kuti makadzidza. Makuenda kumaGoogle, kumaWhatsApp, kumaFacebook. Pane editiwa dzimwe nhamba dzinoitwa nekuda kwamakombiyuta. Asi tsvagai pane nhamba yakanyoronzi 078 461 4908. 078 461 4908. Ndo namba imwe chete yandoshandisa. Direct call ne WhatsApp. Namba ipi? Iyoyo. Ukaifona ku direct unodairwa ku reception. Ukaifona ku video call unobva waona ini sekuru. Saka usafa ina mistake yekutanga watumira mari usina kuona uso wangu. Aidha waona uso wangu ndinogona kukupa materials kuti chisa kanenga mari yako edare, sanda dzako dzedare, chisa pane mupwere uyu, aende otora, mari yako yotorwa, yoiswa mundiro mudare, youchirirwa, wochiitirwa dare. Aniriwa, murobanzo rapwere. Vanenge mune mhuri dziri kunze, vari ku UK, South Africa, Namibia, Canada, Australia. Ndati, uso haina kufanana ini. Mukona vanoramba video call haasi sekuru tasvo. Ini ndini sekuru tasvo. Video call ndionei. Andinyari kuonewa ini. Vada kuenda parima mai vanonyarei. Anoziva kuti video call haisi kuita. Uya pa audio. Anozana. Azari pa audio munorwana muaudio imomo. Waisa mari yako ukaona kuti wakunetsa unzi shuya pa number 7 Anderson ukasvika unza ngoma dzichirira. Iwe unokusvika apo shuwa kuti mari ndakaisa. Unza ngoma shuwa dzekutosa nyawa dzekutorira. Wabva ndi shuwa ndasvika ini. Uchisvika pa reception na uchibudisa receipt yako unzi mari apa. Ndaya mari haina kuya panapa. Unobva watanga kurwadziwa futi. Kuti zvino sekuru ndichaita sei? Andizvo. Saka tinoti neuchenjeri hwedu ngatisatange kuisa mari tisati maona uso. Try kuti kana 5 kana 6 days uchitry kufona. Ukaona isati yapinda foni yanga nakudayiro. Nguva yako asati yaita sei? Shingirira. Shingirira. Andizvo nai? Ndatenda pwere wangu. Kana paine mwana ari kutaura, achataura. Apa nguva ino ndakuisira, kunoda kuti dzirambira vaye, tichasumuka, toyo muground room. Vakomana vacharovambira, vachirova ngoma, muchitamba. Nguva ino ndakuipa zororo, yekuti nimboenda kuseri, toziva kuti tabva kure, tine nguva, tiripo, timbotanga kuti vakomana vakumbirire sekuru ubatsiro mukati matare. Ndizvo naye apwere. Chokwadi tate guru. Une shoko rekutaura Robert? Ndina sekuru. Ndakacho musana wangu ndanga wachitorwadza manje wapora ndichitike. Watopora. Ndakandito zvino ndinosomba mumire here baba. Asi ndatokanganwa kuti. Wakatokangana kuti musana watorwadza. Handisati Angotsika. Angotsika chete baba. Bisa atotari mazambena. Gati. Yatopera ndiri. Handiti. Apwere kana paina ana mashoko. Hapana ndiri. Mashoko edu ndekungoti kana taya pano ngatitambei. Tisaite pfundi makuwa paitwe chi? Makuwa. Nema WhatsApp. Mukaona mbira dzichirira kana ngoma dzichirira imbotambawo pembedze vekwani? Vekwako. Zvinhu zvako zvinova zvatambanuka stress dziya dzopera dzekuti ndikuroiwa nanenge kana kuti zvombosiwa gombopembedza vekwako chete. Ndatenda mashoko makukuta. Right, chita zonyana kwenda mbele zvamungaite. Ndakagara vamu 5 minutes kuzosumuka hapo. Tambai mbira. Anotsika pano manga inopera. Tadi matanga mapiwa hawa. Tena mano hawa. Una tinorangarira ma
Una tinorangarira makamba ipocho. Una tinorangarira makamba.
Zimbabwe. Chinyakare chedu chiya chakarechi. Indombe. Mwana wekutema. Chago cha mazizi. Ore. Zimbabwe.
ari mumakuwa ari mumadziwa ubva wazotaura takagara pasi tese takagara zvatakaidandika Sai heti vanhu vechirume. vane mawachitobvisa nemaheti 9